sekalazi ana sekalazi achiti vari kunetsa ndo vari kuti pakapenga panguva ino nekuforeni ndo zvavanenge vakaitera aiwa kana uchinzi wakapenga foreign kwacho wakatopenga because kana munhu achida kuendesa foreign wakapenga because kuno kune vanhu vakawanda vari kutoimba kunge zvavari kuita but havasati vabata vanhu zvekusvika pakudai kolevo rebalance aiwa tichiri panana sekalazi but hazvireva kuti kuvanana sekalazi sekalazi hatini sekalazi najalafu kunzi vanofanira kuengland muna may something like that hazvireva kuti vama international artists. See, when you're an international artist, you are singing to people who doesn't even know you. Who doesn't even, sometimes who doesn't even know where you come from. These are the same people who know Zimbabweans. They're just going to play for my Zimbabwean community. Level, you're going to be an international artist, they are not yet. Kukwira ndega zvinondo international artist. Because kapfuma kakwira ndega akaenda but as not he's the international drama actor, he's not. You know what I mean? Yeah. Oh. Kapupi, put Kapupi and put another Gringo. Gringo are Mbare bana Kapupi. But Kapupi ndiakatanga kuenda ku England. Gringo anakwenda pa time yake. Kapupi is the man of the moment. Kudaizwa pa event yemaZimbabweans. Ngoti vamaZimbabweans vambokanganwa namo dzavo chichichi vachimboona style yekumaraini wazviona ndozvikuita vapana ana sekalaza vana kina vana kila Chii, you know, boss mumwe munhu kuengland vaya manje akutoti po kungodaro chete life yake yatochinja atorecognize kuti kune mumwe munhu ari kunakidza. But to be an international artist, dokuti totora kina uyo kana sekalas jalafu omisa pa same stage kana na Movada kana na Sean Paul kana na Janet Jackson. Now you become international. Uchiridza vanhu vakasiyana siyana. When you are ripo community vanhu vekumusha. Oliver Mtukudzi is an international artist. Thomas Mapumo is an international artist. Japreza is not yet. Nasulumani, they are not yet. They are Zimbabwean artists. They are Zimbabwean artists. Top artists. Doing good in Zimbabwe. But Thomas Mapumo can go to America. Oridzira varungu vasikumbonzwa kuti Jalafa akwanisa kwenda kuJamaica. Onoridzira vanhu vari kuJamaica. Kana kuGermany. That it's a fact. Facts are stubborn. My friend, facts are stubborn. Oliver Mtukudzi actually went to Jamaica and played for Jamaicans on a festival. Even Thomas Mapumo, I think Thomas Mapumo played somewhere in my islands for those people on a festival. But these young guys stage here vakashanda nesimba wasingawaregere kurumidza kubatwa nekambiri kadiki kavachinavo plus nemamwe mapromota futi anozovaisa sadhipi ndowandanga kufungisa kanoti wapenga utanga wakapenga shirida ai ari tokublokera kana mamapromota zati kune kana mapromota kana ekuengland ikoko ari kutry kubata vapana ivavavo vamwe vacho vari kuuya kana through ini ndovapa manumbers evapana ivavavo but they don't mention my name ndakapiwa number yo naMinox. So what is that? You uda number yesekalazi ndinayo, uda number yejalafu ndinayo, uda number yakila Chii ndogona kuiwana, ndokupa number yeye. Aucha mention kuna kila Chii kuti number ndapiwa na Minox. Ndifunga kuti problem yevanhu vari kuchida number. Problem yekuti ndori kuvajaidza. That's consultants. Vanofana kuchargewa.
ndozvandada kutoita Unofana ucharge. ndozvandada kutoita Wabhadhari. bosi kana uchida nhamba yacho ka chirekedza kuya kwandiri kana ndisiri important manje kana payoutube the only live performance iripo payoutube ndinakaisa yema-artist acho esai go on YouTube. All these artists are kunetsa vacho vasati vane kambiri kavana akomamanje vanhu vacho vari kuvadedza kuti vaoneka vakatanga kuoneka mavhidhiyo acho angu pasapasa ya DJ Fantime nekwafara yeshambani marecords Kina anga asati atomboisa kana 1 record paningi pa-MP but I have video yake achiperforma live. At the same time, we have vanhu vakaita vange Zim Entertainment vakainspire wakane neni vakwanisa kutorawo hapana mavideo because hapana vakwanisa kuita sei kutora mavideo vega vana mari yacho kuna Zim Entertainment boys simple something like that oku UK ane equipment yacho yekuti anokwanisa kuita musical video and ane vanhu kuno on the ground kuZimbabwe kuno iye anombouyawo kuno anoenda kumatapu kumagaba achinorizina nevapana vai because yake is strictly entertainment musical this is not musical this is nongotaura but poor simple autobatsira vapana kuti vazikanwe because ari kuvaita video iri standard in a good quality color. You know what I mean? Yasiyana ne camera yedu. Kamera kanokwana munhu. Yaka yakwane munhu. Apana vari kusipaka. And big up to Zim Entertainment same way. You know what I mean? Yes, Zim Entertainment should be paid by my promoters in the UK because actually one of the people I got to especially say colors. Zim Entertainment. They are nyatso kuti vapana vazhinji vanyatsomuziva kuti ndakaita mavideo ake mamwe acho alboko. You know? And I share those videos. If I share the videos with vapana, viraonana jalafu if I share it, vanenge vane kana 110 views. The minute I share it, it's 1,000 views. Because I have my own following. I'm not demanding, but I have my own following. I can suppress somebody's career if I want to. But it's not in me. Who's in the episode? I don't suppress nobody's career. And I don't care. Because I survive any music. Music is luxury. It's a hobby. I don't survive any music. Two different things. I play music as a hobby. Very expensive hobby. My videos are too Pana mari ndikuita tentotengerana na beer nditobuda mari yangu nditengera professor. Sasa pinda ma spirits. Bona manje vanhu kuEngland nokuAmerica onaki otadza kuti pakana dhora. Akukleva itai mamwe ningazoda wabhadhara. Ndefunga kuti vanhu vandazvemahara ndikunokuchete. Wakangano wakati zai masala tu. Vari kuenjoya sekuru but hapana munhu anombotoro zvemari kana 1. I think kune one moon right now. About 2 months. Pana Byron. We have no words. We're speechless. Byron akasimbisa appreciation yake na Angie D'Souza ka appreciate Black David Byron Tarengwa Angie D'Souza another Shepherd wokuso akauya akatipa $30 ninyaya mavideo edai
ndikukutaura street ka nekampani kanonzi diva Polish guy angotengo akatenga 33 mabhiya akasipaka but akatenga 33 mabhiya asikatengere futi mafesi ake ipapo ndopakaii halo abuzi amuna ninga appreciate zvizero rake semfana angachangobva kuchikoro uye haana nhamba mfana angachangobva kuchikoro anongoenda paeco cash ipapo handisi ipoza